ini ndakwirira murume kuti andichenuro ndakashamisika murume uyu auya kubasa kweri watoshanda achitaurira maneja kuti anzi ndakakonza mukadzi wake inini mukadzi wake handana kutaura naye handana kumukonza saka ndizva ndati andichenuro kuti ndakakonzwa mukadzi wake arimatsanangurira yakaita baba ndinakataura kuti wakakonza mukadzi wangu nomurume ndizvozvo here hongu ndiri kubasa ndakaonawo meseji mufoni ichibva kumukadzi wangu achitaura kuti ndo zvaaita uye akasvika kumba kwangu murume indaa ndiri kubasa imeseji yakasvika ndiri kubasa ndobva ndachikumbirawo kwakuru webasa kuti tasai meseji kukumbira kuti muzotiyananise nemurume uyo kana adi adzoka kuofaya ndati hongu imeseji yandakaona pafoni pangu ndiri kubasa kuti murume uyu ndo zvaaita asvika achikonza mukadzi wangu indaa ndiri kubasa ndakandisira ndobva ndachitora meseji ibva ndaenda nayo kwakuru webasa ndikati ndonereyo meseji iri kunzi yaiti zvinhu zvaitika kumba kwangu saka ndaichikumbira kuti ndisati ndataura nemurume uyu kana asvika pano motienzanisa wari munhu meseji yakaiswa mufoni umu yawakazonoenda nayo kuvakuru wabasa yakaiswa nayo neadzimai wangu vachiti chii wachiti awakonza murume amai isita kuita kuti mugara ida kuti mutsanangurire dare rino zvakaitika zvichiitwa nemurume munotaurisa mama pamusoro idare baba vakauya baba vakauya ndobva vasvika kuroti vakabvaona mukwasha wepamba patinogara vaona mukwasha wepamba patinogara ndobva vamuti andiri kumbiro kuona maishawa ndobva auya kwatiri ndobva ataura neni murume akati hanzi baba avati vari kuda sando ini ndobva ndakabva ndapinda mumba ndobva ndatanga kutarisa sando saka vakazobva kuroti ndobva wazoya pachikwere wakabva wazobva kurodi wese vari wairi ndobva wairibva wamira pachikwere amai ava pasitaurisa ingodzokera mashure mozoya kana maugona kutaura amai taita munengera kupopota asa muna chokwadi nezvamukutaura ndine chokwadi kana mune chokwadi taurikudzoka vanokunzwaya kada kukutongai ndati baba wakauya kumba wachibva wamira kurodi ndobva waona mukwasha wepamba patinogara ndokubva wati ndida kuonawo maishawa ndobva murume auya kwandiri akati baba wati vari kuda sando ini ndobva ndapinda mumba ndobva ndatora sando ndatanga kutasa sando pandakatasa sando ndobva ndabuda ndakabuda sando ndakabata sando avo vanga wakamira wari pasaidi pechikwere wari wairi nemumwe wavo ndopa ndakabva ndavabvunza ndikati sando iyi imimi mati ndikupei sando hazvizionetse here kana mazoenda imimi kubasa ndozobvunzwa ndiseenda kupei sando hamuna here airtime phone tange mawafonera ndoko wakati handina airtime phone ndokubva ndavatambidza sando baba ndoko wakabva wataura kuti baba ndiri ndokudai vachidaro kwandiri uye angwana yangaenda akanga akamira pasaiti but anga akatomira pachine chinhama asi zvokuti akazvinzwa zvokuti ava baba vakati vari kudai haana kuzvinzwa nekuti iye akazozara kuti haana kuzvinzwa akati haana kuzvinzwa vakati kuti vamuda vakati hanzi ndokudai vamati kuti ini ini ndobva ndati kwete makapindurira pasi pasi here kana kuti makapindura zvokuti uyo ari padhuze hazvinzwa haana kuzvinzwa makapindurira pasi pasi saka nhasi achakuvutinisira imimi kuti baba vakataura ndiani nokuti nyaya yakaitika pane vanhu vanga varipo panzvimbo inini hapana nekuti pakanga pangori ini naiwo nemurumei ari pasaiti
Mbozi kutaura nedare kuti dai makamutaurira kuti murume wamwaya nei panapa ndasandro arundikodza makazodairira pasi pasi murume wetashanda kubasa rimwe chete asi tatane nguva tisingaonana saka inini ndandatotamawo pamba mugari apedza mawadzana ekunguro chekuti tiwanotisi apa ndakatama ndaigara nehuku dzechikuru ndakatora huku dzangu vandanotisa pasi zvavangotama ndakabva mangwana yandina kuenda ndakazoenda kuswera mangwana ndikazenge ndinovhurira huku dzangu seo dzapusa nenzara mudanga saka ndakanovhurira huku amai ava ndakawaona nekuseri kutoiletwa ndakapinda navo mai vapi vari pamapeka kubva ndatowa mureza vanhu vanga vari patiriti ndatodaritana namunhu vanoenda padanga sandakuitowo zvepadanga pandikavhurira huku dzatakuti ndakutamura ratari padanga rine ndikapinda kita ndinyatsogarisa danga rangu inopinda ndoka nemaburu ratariite straight ava dhara ndokuwanga vari kuda rigohoti vane chinangwa chekuda kuuya kusanda asi havana kuuya vada kuya kuchi kurasandei yaitauro watodarika stage dzine dzakangomezwa kudai wadarika waita munext samaiwo panext pane matrakita vanga vachiwacha vari papa kubva uya nezvishedza mudhara inana kuzvinanga ndiri bisi pakata pepani maiwo vaturikira vachiti vari mukudivana nababa vari kuroda vandatojamba kungiretikanidangakomadaenda kunesi andanomira nemudhara vamata sitori kumba kwepo tamuresana takuonesana mudhara zvinhu zvakaoma ameno kwenyu kumuita kuti mudhara bata kwedu kuri nani ndizozwa vakomana vatoripo kutaura mudhara apa varume amai avo nomunhu wedu kuti waanoshanda naye tazozivana tese vandati avo saka ini mudhara chindipai namba dzenyu kuti ndizomukonisa mai kuti kana paitawo mugana muiteze munditoriwo saka patatosezerana navo vandapo apa maisha varipo here ndatakavira nasho ndizotora chisangano andaona ndisuka mabhiki pasera andikukumbira kuti ndisvikepo kwenye handisikazi asi kukwanisa ndikuata murosi vari kudasana shuwa ndakaenda mandanomira pamoto ivo vari zvakaita sekutuu nababa vandatovaudza amai avo vatoti avo vari kudasana vatogeza maoko puro yanga ri mumaoko vatora chiwese vasvina kubva kufuta maoko vaita musambeni vandadzokera kuroti ndakudarama ndamira nemudhara uyu ndakaita ringezve 3 minutes amai avari mumba kana kuti 2 minutes asisozivo vandaa vanenge vari kunomuka ende munovaona kana vaishaya zvavaitese asi ndivandadzokera kudanga kuendo kwandakachivindana vana kuenda nekusei ndasvika kudanga ndobva ndatomira ndatoona vari kubuda vanga kuti kana maishaya musiyezve ndikandaa ndaiona wabuda vandata mudhara vaiona asi vari kuti handisizoti ndiwe ndo statement rakandokuti amai ako vachibuda mwiri ndakandokuchistepa kwakaita kubva kumumengo rori uya kudanga mwanandii patakamira so iwo vakamira uku pane kakoteji katuka vane umwe meimiri apa akaita kapaseji so sainda ndakamira patopezedanga tarazamira iyo ndovanga vakamira kukateji amai vakabata sana ndobva vati ine chiemo here ndaamorosi vaiva tikanzi inacho namai amorosi ndobva aferera bvatanga sana vakaita setaedzana so kumira zvakaita saka ndovati dii kana vauya amaya vachibvunzira baba vakauya nesandoma vamavo andai munongwata amorosivayanga mwatazotorasadza zvikazi vazouye ndauraisa ndavaisira meseji kana kuvafonera ndarandobatangoosea ndamboenda ndabatojamba kakungire ndipandanga kumuperekedza ndakatomuperekedza nosvika kuwadzana yangori musi wesatati kune bhora rekusimba ndakatozodzoka kubva kuwadzana kuma1 ndine mudhara ndandangogeza pamwe ndokwanisa kuzora kudzoa kandapo nokuti nditi ngomira ipa amani mama kateerera here murume yachitaura nyaya dzakataura ndedzomira iwopapo wataura tapa mama kateerera here murume yachitaura ndizvo here sokutsanangura kwaaita kwamanzwa ii pamwe pese ndizvo patsanangurira aita asi iye paasina kutsanangura ndepekuti pawakanga wakamira ngo wakatomira zvinhamba baba vandopa wakazotora mashoko avo vakataura asi manzwa here iye achitaura kuti iye ndiye anga akamira pakati penyu anga asina kumira pakati akanga akatomira nechinhamba saka mambobvunzwa kai mukati aiwa haana kuzimba mabvunzwa kuti uyu paakataura kuti mamupasano ini mama ndinokudai uyu akazinzwa here mukati haana kuzinzwa
aitadza sile kuzunzwe ari pachinhamba munoziva munomu kana mauya munomu munofanira kutaura chokwadi hatidi kuti motora ngona mabhuruku atikapfeka matema kaya ndotora fanira chashamwa vangu chichena ichi ndoisa chigamba panapa harizozi itirauzi dema munofanira kutaura chinhu chokwadi saka imimi amai dambobvunza kuti zvamakazofonera murume wenyu kuti meseji ndanzi naningi ari kundida makazoita sei nokuti meseji ari ndimakafonera murume wenyu ndimakatumira kuti muri kukonzwa saka munhu chokwadicho apa vakwira nyaya yekudya Ndara wakazoenda kubasa. Akwira dara pandiani. Babu kuti ounzi une moso. Ina nyaya yatonzungeza. Iwewe muridzi womudzimai wazvinzwa wakaitei? Ndazvinzwa ine ndanga ndiri kubasa. Ndobva ndataura kuvakuru vekubasa kuti baba vangu vaita nyaya iyi. Saka ndaikumbira kuti mutigadziranise mutiyananise kana morosi auwe. Ndakanga ndisina zvimwe zvandaita. Ndaida kuti vakuru vekubasa watienzanise. Basa kupi? Pecho kumaini kupindura kwandoshandira. Taitoshanda ini makwira dare muchikwira avaditi kuti vari kuti ndakakodza mukadzi wavo right saka umbori panapo watiri kuona isuka dare rinofanira matarisi anga aita nyini ndiri kuti inyaya yakafomeka chete but uyo anga achikudasa ndikataura kubasa kwangu kuti arisanganei ukazoita kubasa kwavo irikutosana nyaya chitaura painyaya chezvizere pamusoro yoda murume uyu varume ava ndindakatovatora ndichienda navo kubasa vari kutaura murume tasvika kubasa kwekwe ndobva yanzi pagrupu redu isusu kandichisa the boss anotungamirira grupu iro ndobva ndasarudza murume tata kuti ndo shift boss tashanda uyu akapiwa mari yegrupu apiwa mari yegrupu ndobva angoti ndikuenda kubhindura ndikudzoka abva ada kutiza nochi nemari yevanhu atiza kudaro tawatazomufona chimutaura ayo shaka abuda mari dzoka adzoka pagaundi asangadya mari yevanhu vangani 4 ndobva ndataurira vanaenda ndindikaenda kuna manager sezvo ndindakavatora ava ndinda ndiri mukuru wavo pabasa inina ndi supervisor wavo ndobva ndaudza manager ndikati zvaitwa nomurume hazviite ona adya mari yevanhu angadzana mari yevanhu saka chimubvisa ipa kushitibhosi mise mumwe munhu ndobva achinjwa uyo vapaitwa chi mumwe munhu saka uyo akaramba ane dakari kuti ini wandibvisisa apa sei handitika ndokubva achigara achingotanga kukwesherana neni so tiri pabasa saka umwe musi ndobva ati nina handichadzoka panapa ndakenda kumba ndobva arongedza zvinhu ndobva atakura sando yanga abvaisa mubhegi make abva aenda kushamba haana kundidza ndikutakura sando yenyu haana kati akataura neni ndozobvunza ko wapiyangu sando yangu zvikanzi sando yakaenda nashawa kumba ndomufonera zvikanzi aiwa sori sando yenyu ndikuya sei ndikuya nayo ndobva ndachiuya nesando yangu achiwa kuti murume akazodzoka kubasa anyengedzanzana wabiake adzoka tishande ndobva auya kubasa ndiko sando yangu andakangana right kana madzokera futi kumba moziva nechini sando yangu right bo tagara 32 kusvika imi mazotera sando yenyu handiti makazotera mba wenyu mbakwavo material andakaseita ndakati ka 3 achidzoka kumba uyo achiyasina sando yangu ndichimubvunza saka musi wandikazopiwa off inini kuti ndiye kumba ndikapiwa 3 days ndobva ndavadza ndikati mani ndikuenda kumba sando yangu ndiyandoshandisa mabasa ndiyandoroesa zvipikiri ndiyandotisa basa saka inini ndikuda sando yangu saka uyu murume uyu ndobva mumwe wake wanofamba naye uyu shamwari yake ndobva ti iwe chienda kumba kana vaenda kumba ndichafonera mukadzi womunyin'ina wangu aenda kunopiwa sando kuna amai avo kana apiwa sando naamai avo iwe ndokufonera kuti uchiendopiwa chisando handitika saka adaro ndasvika kumbe ndagara 3 days 2 days mukuru wangu ndofunga explanation imwe yeseka taiwana unomubva nomukomana amuna I hope kuti because ina ndakuona nyaya apa napa ndikuona pasina nyaya apa basi ndakamiswa basa inini pamusana pomurume yata kuti ndikakonza mudzimai kwachakwanisa kushandidzana sei but hapana nyaya apa ndakuona kunyenga kwawaita mukadzi ndakatomiswa basa hauna kubhadhariswako handina kubhadhariswa munzi chikuru chikomba aiwa handina chandikabhadhariswa hapana nyaya shamari
enda kubasa kwacho ndotaura kuti murume haana nyaya gozi inini kudare ndoda kuti kudare kubasa ndakati ndiri kukumbira kuti kana murume uyo auye tiyanana dzokera kubasa kwacho paminjangira vanonzwa pecho mineral dzorere murume uyo pabasa haana mhosva zvese izvo ndiri kuzvinzwa zvitaurwa mundare asi ndiri kukumbira kuti iye ataure chokwadi pane zvekubasa nekuti kubasa kune vanhu vakuru variko nevese wandaishanda navo kundisvibisa kwaari kutaura ndakadya mari yevanhu aiwa nyaya yambopinda nyaya yakapinda apa ndemeseji mukadzi wako akakodzwa nouyu amai yaungodzoka pana amai matorwa nomurume mamudzimai wake munyazondinzwisisa zvakanaka mune varume vangani vakakukonzai muri pamurume hamuna since hapana nombokunyengai hamuna ndiye atanga usho amai kavuna vakadzi vanonyepa vangani vakadzi vanonyengwa vari pavarume vavo vachikotaurira varume vavo ndingandinyenga zotaurikere panenge kunyepa karipo iyi nyaya idismise hapana mari hapana nyaya yoshamari bhatarwa mari yako idari naamai yavo nenyaya yekunyepa vanyevera dare vakurisa mumoyo basa mumoyo ariyedu yakapedza saka murume uya kutoaherikuwezi akamusora kadya mari iyo mari yakoonekwa nekambani zindiyai saka ine pfungwa dzamuda kufunga nekusoka kwandika ndiri mukadzi amaisarobhagadzira zvakasimba ndo vaita mutengesi pakati pazvairani waenda zvinzwa mai kavhundu dai mwari aidaro dai takaparara kunyepe amai bhadharai samoni rabhatirwa nemurume uyu kudari nemari yake transport yaakaisa ende padesk apo unosaina shamari iwe inotaura chokwadi mukadzi wako anonyepa ari kupinda daka iri pakati penyu rokubasa namusaina kana mamune muteuro mambo haro nemuteuro manje zvatokwana shamani unopuwa mari yako ndachikumbiroti zangu aida kuzozwa kuti nyaya chakatongwa sei unopuwa judgment mangwana hapana nyaya ndo yamangwana unoona secretary va wiriranai vanhu varume havaiti musungununu chakada kuti timiswe basa murume uyo mashoko akazoburitsa kubasa ayo it's alright nemutaurirana akati andikuona rupa ndikamuurama ndikamutarisa saka ndakazonzi uchimbobuda ndikasaspendwa kwe2 weeks ndoenda it's alright chisumuka yakumani